should be called the child of God. We are the children of the heavenly King. We are the sons and daughters of God. We are the generation that should reign forevermore. Whoa, whoa, whoa. We are the children of the heavenly King. We are the sons and daughters of God. We are the generation that should reign forevermore. Behold what manner of love our heavenly Father's given to us, that we be children of God, that you and me should live. Behold what manner of love our heavenly Father's given to us, that we be children of God, that you and me should live. We are the children of the heavenly King. We are the sons and daughters of God. We are the generation that should reign forevermore. Whoa, whoa, whoa. We are the children of the heavenly King. We are the sons and daughters of God. We are the generation that should reign forevermore. They bound the hands of Jesus in the garden where he prayed. They led him through the streets in shame. They spit upon the Savior, so pure and free from sin. They say, crucify him, he's to blame. He could have called 10,000 angels to destroy the world and set him free. He could have called 10,000 angels, but he died alone for you and me and me. Upon his precious head they placed a crown of thorns. They laughed and said, behold the King. They struck him and they cursed him and mocked his holy name. All alone he suffered everything. He could have called 10,000 angels to destroy the world and set him free. He could have called 10,000 angels, but he died alone for you and me and me. When they nailed him to the cross, his mother stood nearby. He said, woman, behold thy son. He cried, I thirst for water, but they gave him none to drink. Then the sinful work of man was done. He could have called 10,000 angels to destroy the world and set him free. He could have called 10,000 angels, but he died alone for you and me. To the holy one be lifted, he did not for mercy cry. The cross of shame he took alone, and when he cried, it's finished, he gave himself to die.
salvation wondrous plan was done. He could have called 10,000 angels to destroy the world and set him free. He could have called 10,000 angels, but he died alone for you and me. It's a blessed evening to the Church of the Living God. Thank you all for taking time to tune in. We'd like to welcome you to our evangelistic campaign with Pastor Betira. Today we have a very special group of brothers, which you have seen singing for us before. Let us welcome the Shakata brothers. I'd like to invite them to bless us with a second song, after which the voice you will hear as soon as they are done is for Pastor Betira. Be blessed. Tenzindi tungamire mukati mezviedzo omananda andibata ndemwedo domboni wikende mwemo otungamire tenzindi tungamire semwana awonyaradzamu Unganyara zinyanza mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzindi tungamire aponda nasvika nyanza mananda aondityisa Andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe eimwi motiti ndinokuotungamira. Hello, church. Good evening, saints. Maneria Kanaka Onongari. Our online viewers, welcome to the program. Come, let us reason together. Come, let us reason together. No series here tonight. This is our third presentation. Last evening, Diana Chirguyoka, last evening, Taita Oranezechi. Okay, Amurkuziva ndazona. Taiti mibvunzo pamusoro pevakafa. Saka pane mibvunzo yatakaona theoretically tikabata, but I know kuti pane pakasaririra because imimi anima munambonyanyosiyana neni chinhu ichi kuzonyatsoona mavhesi achitsanangura kudai ndichiuya pamberi penyu chakatombonditambudza kwenguva. Saka handisi kuda kubhilivha kuti zvakujekerai, toda kuti tirambe tichiona kuti panyaya iyoyo pakamira sei. So today's presentation, it is entitled Chivanhu nezvinetso zvemumisha. Chivanhu nezvinetso zvemumisha. Pandiri kuti chivanhu, maybe ngatipe definition. Handisi kureva ubuntu
unhu ba, handisi kureva tsika nemagariro. In our context, you understand me, kuti tikati chivanhu tiri kureva zvinhu zvinenge zvisiri kunzwisisika, zvine chekuita nevakafa, zvisingagonekwe kuchipatara, zvisingagonekwe kuchechi. Ukanzwa vanhu vari kuti zvinenge zvine chivanhu, vada kuedza kureva kuti kuchikoro tadzidza hedu, but zviri kuramba kuti tizviunderstande needucation. Sainzi dzinenge dziri kutadza, voita futi kunge chiKristu chiri kutadza. Saka vanobva vati zvinhu zvinoita kunge zviri mysterious zviya vanobva vati chivanhu. And usually panomentionwa nyaya yekuti chivanhu panenge paine zviri kunetsa mumusha. Saka lesson yedu chivanhu nezvinetso zvemumisha. I know imimi vana munogona kusa understand where pastor is coming from, but just be patient. Tryai kungobata zvimwe zvamunobata nemamavhesi atichaverenga moachengeta. Some of these things muchazozvi understand as you grow up. But I just hope kuti pachapera lesson inoi, please Mwari ngaatibatsire. Pray uri pauri kuti Mwari ndokumbira kuunderstanda chidzidzo ichi. Chivanhu nezvinetso zveupenyu. Nezuro takatarisa mibvunzo yekuti patinenge tichiita zvekunamata handiti tinenge tichishandira mweya here? Ndobva tapindura. Mumwe mubvunzo waiti sei chitunha chemunhu anenge afa nekuzvisungirira chichinzi hachitenderwe kupinda mumba. Tikaona mumwe mubvunzo waiti ko chitunha chemunhu anenge afa nekuzvisungirira takaiona. Pane question yaiti ko munhu kana akanga afira pasiri pamba pake ari roja, zvinoita here kuti achemerwe pamba pasiri pake? Takapindura futi mubvunzo iwoyo. Ndobva taona mumwe mubvunzo waiti ko mukadzi mukuru afa angachemerwe here mumba memumwe mukadzi ane mutupo wakasiyana naye? Mukadzi mukuru ofa, zvinoita here kuti achemerwe mukitchen mamai nini kana mamai guru nekuti vakaroorwa pamwe chete but vakasiyana mitupo? Ndobva taona kuti zvinoita here kuti munhu ane musha wake akafa anganovigwa here straight kusymmetry asina kumbopfuura nemumba make? Takaupindura mubvunzo, you still remember? Then we had another question yaiti kudii zviya, yaiti kana uri mukwasha ambuya vaakurwarira kufa, zviri safe here kusiya ambuya vachifa usina kubvisa mombe yeumai? Ndo patakatoona kuti no, kana uine mari shandisa mari kurapisa ambuya, usanoite zvemombe yeumai. Do your best vari vapenyu, vakafa havadimande mombe yeumai. There was another question yesterday yekuti asi matara ana mai anonetsa, nyaya dzana mai dzinoda kugadziriswa vachiri vapenyu. Why? Paive nequestion yekuti nekuti vakafa zvinozonetsa, nekuti mai mutorwa. We answered that very well tichiusa a Bible. Chii chinosiyanisa hembe dzemufi neimwe pfuma yese? Nekuti kuno kucontext yedu unoona kuti pahembe dzemufi dzinotreatwa zvinosiyana nedzimwe. Ndobva taona imwe question ezuro yaiti kana munhu akafa anopfuka here? Ndopaine maquestions akawanda. I think we covered a lot. Those who missed last evening's presentation, please make an effort to get that presentation. Yaive pamusoro pemibvunzo pamusoro pevakafa. Saka last question yatisina kuanswer nezuro. Last question yaiti kudii? Yainoti iyo ko sei vanhu vachiti mweya wemunhu haufe? Ko sei vanhu vachiti mweya wemunhu haudii? Haufe. Saka toda kushandisa Bible kuti tipindure chidzidzo ichi. Ngatitange Jehovha Mwari pakusika akaita sei? Akaumba munhu neguruva revhu, akafuridzira mweya weupenyu mumhino dzake, munhu akava mweya mupenyu. God formed man out of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul. Ndokusikwa kwemunhu, dust of the ground plus breath of life inova spirit, zvinobva zvatipa soul. Rimwe Bible rinogona kuti living soul, rimwe rinongoti soul, chinhu chimwe chete, kureva iwewe neni, we are souls. Ndokusikwa kwemunhu. But zvakajeka kudaro kuti ndo masikiro akaita munhu. Takabva taona kuti rufu, kuparadzana kwezviri, guruva revhu minus mweya weupenyu, tobva tasara nechitunha, ndo runonzi rufuru.
Sei takaona kudaro? Psalms 146 verse 4 yakaramba ichitsimbidzira nezuro. I think we read that verse more than 3 times. Yairamba ichiti mweya wake unobuda panofa munhu, bhodhi ndokudzokera pasi. On that same day his thoughts perish. Ndoiri kunzi neshona mano ake anopera. Sense of sight, sense of hearing, sense of smelling, sense of taste, sense of touch. Panofa munhu zvinopera. Iwewe neshungu dzako ndiwonowevha ari mukofini, iye haona hanzwa. Iwewe neshungu ndiwononoti shuwe here sekuru. How can you just go with that? Iwe ndiwe neshungu, iye hanzwe. Why? My thoughts, brains, 5 senses hadzichashandi. Ndozvatakadzidza nezuro, dzine dzisisashandi. Saka mubvunzo wakasara uchiti, ko sei vanhu vachiti mweya womunhu akafa haufe? Ngati ansei. Chinodariso mararamiro edu. Ngatitange nekuerenga kuna John. Muone kapfungwa katinako. Kandiri kufunga kuti Bhaibheri rinogona kutibatsira kucorrect. Akati achipfuura vakaona munhu, John 9 verse 1, wakanga ari bofu kubva pakuberekwa kwake. NdiJesu nevadzidzi vari kupfuura, ndobva vaona munhu akanga ari bofu kubvira pakuberekwa kwani. Vadzidzi vake vakamubvunza, vadzidzi vaJesu vari kubvunza Jesu vachiti, nhai rabhi, ndianiko wakatadza, uyu kana vabereki vake zvaakaberekwa ari bofu? Pari kunzi vaberekapo itorei neunderstanding yevanhu vaibvunza Jesu. Vaisangoreva vabereki as in biological. Vaedza kureva kuti the ancestral line. Vari kunzi uyu kuti azozvarwa ari bofu, chii chaitika kune madziteteguru kubva pana mai nababa tichidzokera kunana sekuru? Zvosiya pfungwa yekuti tichirarama kudai tine pfungwa yekufunga kuti zvimwe zvinotiwira irizini yababa namai kana ana sekuru vakafa. Saka panonodyara pfungwa yekuti ivo vakafa, I think they can inflict injury on the living. Saka inobva a very fertile ground yekuti ufunge kuti zviri kuitika pandiri zviri kukonzerwa nevakapfuura. But Jesu akapindura akati kwaari, uye haana kutadza, kunyange vabereki vake havana kudii? Verse 3 yaJohn 9. Asi zvakaitwa kuti simba raMwari ripfuure. Saka not only iye yekuti azvarwa ari bofu, we have so many issues dzinotitemesa musoro dzekuti tine chifungo kuti why tinogara tine mubvunzo, nhai Mwari chii, why sei zviri kutinetsa kudai? Saka kumaindi yedu taedza kutarisa what is surrounding us, kunosara kuchita unga hatigone kunyatsoona kuti kune problem here, ndekune vakafa. But yesterday Mwari akatibatsira takagona kuona. Ezekiel 18 verse 1, inzwai zvaitaurika munguva yeOld Testament. Zvino shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti, ndokuti kudiniko kana muchibata netsumo iyi panyika yeIsraeri? Madzibaba akadya mazambiringano vava, meno evana ndokubwadzarika. Hanzi chii chandinonzwa chichitaurwa muchechi kuti munenge muchiti imimi pamuri kurarama mobva mati ndaigozvidiwo, ko kana vari ana baba vakashereketa insandapo ndinongofirawo nyaya dzandisingazivi. Zvikanzi tsumo iyi maiwana kupi naEzekiel 18 yamunofamba muchiti ana baba ndivo vakadya mazambiringano vava, honai mazino evana akubwadzarika? Sei muri kufunga kuti kuita kwana baba vakapfuura kunoita effect pauri uri mupenyu? Vesi ya 3 inobva yati kudii? Anobva atsanangura zvikanzi tsumo iyo ndoda kuipedza. Saka muchiona it's common mukurarama kwedu kuti tinofunga kuti zviri kuitika patiri zviri kukonzerwa nana baba nana mai vakatisiya. Zviri so common, ende akaipa anofarira kuti tiite pfungwa idzodzo. Chii chimwe chinoitika besides ukasangana nekutambudzika kukuru? Number 1, tatu unogona kuti ndana baba wakatadza. Number 2, pamwe pacho haupomera ana baba, unopomera Mwari. Jobho arohwa nematambudziko, mukadzi wake akauya kwaari akati, iwe tuka Mwari ufe. Munhu waEldha anotambudzwa kudai, ndiMwari ari kukusafisa kudai? Asi Jobho akati kwaari, iwe unotaura semumwe wevakadzi mapenzi kani?
tingangogamuchira zvakanaka chete here kubva kuna Jehovha tisingagamuchiriwo zvakaipa? NdiJob chapter 2 bhaibheri rinobva rati pazvinhu izvi zvose Job haana kutadzira Mwari. So number 1, patinosangana nematambudziko, mind yedu ngaive so free, isakurumidze kumhanyira kune vakafa vakatisiya. Number 2, let's have a sober mind, isingakurumidze kupomera Mwari. Zviri kubatika kaizvo? James 1 verse 2 inotiyo, hama dzangu, muti mufaro bedzi bedzi kana muchiwirwa nemiedzo mizhinji, muchiziva kuti kuidzwa kwenyu kunokuberekai tsungiriro. Wakaropafadzwa munhu anoti kana aidzwa awanikwa akatendeka, uchapiwa korona yeupenyu yakapikirwa ava. Saka maybe tisati tatonyanya kufamba, ndokumbirisa pamunosangana neurwere, pamunosangana nemaaccidents akateedzana, pamunoita mamiscarriage ana mainini, vana pavanongorwara zvisinganzwisike, x-ray dzichiitwa dzichitadza kupika, nekusiyana kwematambudziko iwayo, James 1 verse 2 iri kuti makakomborerwa kana mawirwa nemiedzo iyoyo mizhinji, morega kupomera vabereki vakafa, morega kupomera Mwari, moziva kuti tinogona kumbogamuchirawo zvakaipa panyika pano. Hanzi why process yekuedzwa ikana yapera mukaramba makamira, idi muchapiwa korona yeupenyu. Ndozviri kutaura Bible panapa. But isusu toda kukasika taenda. Job paakakuwara paya, chii chakaitika? Because akanzituka Mwari. Toda kuti titi chidzidzo chinoinzwa ichechi ngachibatane nechidzidzo chiya chatakaita chengirozi. Toda kumbonyatsoona kuti zvii zvakawira Job. Ari munhu akakudzwa, Job 1 kubva paverse 1 ichidzika kusvika 3. Toda kutangira verse 13. Zvino nezuva iroro vanakomana vake nevanasikana vake vakati vachidya nekunwa, iJob 1 verse 13, mumba memukuru wavo, nhume ikasvika kuna Job ikati, mombe dzakanga dzichirima dzichichera nekumusoro, vaSebhia vakadziwira vakadzitora vakauraya neminondo inopinza. Ini ndoga ndindapukunyuka ndauya kuzokuudzai. Iye akati achataura saizvozvo, mumwe akasvikawo akati, moto waMwari wakabva kudenga ukapisa makwai ese nevafudzi. Ndini ndoga ndapukunyuka ndauya kuzokuudzai. Hanzi achipedza kutaura, mumwe akasvika akati, vaKedhia vakaita mapoka 3, vakawira mangamera nekuauraya neminondo inopinza. Ndini ndoga ndapukunyuka ndauya kuzokuudzai. Hanzi zvino iye akati achitaura, yavhesi 18, mumwe akasvika akati, vanakomana venyu nevanasikana venyu vanga vachidya nokunwa mumba memukuru wavo, dutu guru rikabva kurutivi rwerenje rukarova imba makona 4, ikavawira vakafa. Ndini ndoga ndapukunyuka ndauya kuzokuudzai. Zvii zvakaataka Job? Number 1, kwanzi vaSebhia. Number 2, moto waMwari wakabva kudenga. Number 3, vaKadhia. Number 4, dutu guru. Question yangu inobva yati, zvawira Job zvakaitika soon after Satan apiwa permission naMwari. Pavanga vachigara kunyika yeUzi venge vari right. Saka question inobva yati, vaSebhia vanga varonga hondo nguvai yekuti within a day vatouya vakaataka. VaKedhia vanga varonga hondo nguvai yekuti within a day vatouya vakaataka. Ukabatanidza nechidzidzo chataiti zviringirozi, chiri kuitika apa, Satani paakapiwa mvumo, mweya yetsvina yakaipa yakatora chimiro chevanhu. Mukuonekwa kwayo nevafudzi vakafunga kuti these are Sabians. Mweya yetsvina yakatora chimiro chemoto, inogona ita like a flaming fire, lightning. Saka paairipota aiti moto wabva kudenga, asi iri mweya yetsvina yatora chimiro ichocho. Pavairipota kuti kwauya vaKedhia vakaita 3 groups, mweya yetsvina yakatora chimiro chemaChaldeans, zvekuti akaripota akafunga kuti tauraiwa nevanhu, but ari Satani nemweya yetsvina vapiwa mikana. Sei tiri kudaro? Hakuna mhepo inongouya all of a sudden Satani achibva kuna Mwari.
mweya yetsvina yaita in the form of a whirlwind, chamupupuri chakarova imba ndobva yawira vana. Are you following? Saka zvakawira Job zvikaitika kunemi vakanditarisa veganda rangu pakaipa, kuti lightning yorova kuti vem. And Bible ratitiudza kuti lightning yakarova makwai yakarova iri nguva yekunaya here, meni yakarova yemoto here. Kunoku meni ikarova muna October. As we are doing this lesson, we are broadcasting from Zimbabwe. In October, it's very dry, hot, and arid. There are no chances of rain. Saka kunoku mvura meni ikarova muna October. Mind yedu inokonfusika kuti chii chadaro. And zveshuwa zvinenge zvisiri normal. Saka toda kuti tione nyaya yechivanhu nezvinetso. Saka pane zvaitika kuna Job ndo panobva pakwana Ephesians chapter 6. Inyorei pasi Ephesians 6 verse 12. Inobva yati nekuti hatirwe nenyama neropa, asi nevabati, nevane simba, nemadzishe enyika eri marino, nemweya yakaipa yedenga. We are not alone in this planet. Hatisi toga pa planet pano. Every day, every minute, constantly, we are wrestling with evil spirits. What are evil spirits? Ndi Satani nengirozi dzake dzakadzingwa kudenga. Ndo dzakatora zvimiro zvataona pakaparara family ya Job. Ngatimboonai chimwe chinoconcentratwa na Satani. Chimwe, especially tichidzoka kunyaya dzevakafa. Toda kuona pakafa Moses. Deuteronomy 34 verse 4. Zvino Jehovha akati kwaari, ndiyo nyika yandichakupai, yandakapikira Abrahamu, Isaka naJakobo, ndichiti ndichaipa vana vako, ndichakuonesa iyo. Saka Moses akakwidwa pamusoro pegomo zvika, ndo nyika yeKenani yandakapikira madzibaba ako, asi iwewe haungapindemo. Verse 5. Ipapo Moses muranda waMwari akafira panyika yeMoabhi, sezvakataurwa naMwari. Hanzi aratidzwa nyika yeKenani Moses, akabva afa aratidzwa. Verse 6 inoti kudii? Akamuviga pamupata panyika yaMoabhi, pakatarisana neBet Peori, asi hapana munhu anoziva rinda rake kusvikira nhasi. That's Deuteronomy 34 from verse 4 to 6. Moses paakafa akavigwa naMwari. Bible riri kukonfirma kuti hakuna anoziva pakavigwa Moses. But Moses uyu akazomutswa naMichael. Ngatichionai paanga akumutswa kubva kuvakafa pana Jude 9. Inoti, asi Mikaeri mutumwa mukuru, nguva yaakarwa naDhiabhrosi, akaita nharo naye pamusoro pomuviri waMozisi. Mwari vakuuya kuti gatichinomutsa Mozisi muranda wedu, vakasvika paritori neimwe shasha paguva pacho. Iro Bhaibheri rati hakuna aiziva kuti avigwa kupi. But vakuuya kuti handei tinomutsa muranda wedu, vakasvika paguva ipapo pasina anoziva, paine imwe shasha iripo. Are you following, church? Ndobva patoita kanenge kadebate, but Mwari haasi mupomeri wevanhu. Uyaida confrontation zvikanzi azviite, akaponda munhu akaviga munhu mujecho. Haadhiserve denga munhu, muda kumutora kuenda kudenga pakudii. Hanzi Michael, who is Jesus himself, akati ndakufambira zvenharo nhasi. Mwari ngaakurambidze suduruka. Iye aida zvedebate, ndobva vamutsa mutumbi waMozisi. Pfungwa yatiri kuda ndiri kuti mazvione here kuti kumusha kwenyu kwese musingazive pakafira sekuru pana anoziva. Inzwai nyika yeZimbabwe, tinana mukoma vakawanda vakafira nyika ino, vatinoimba kuti ropa ravo kana tavafunga tinoriona pamureza weZimbabwe. Vaiimba vachiti baba namai kana monditsaga, ropa rangu munoriwana pasi pemureza weZimbabwe. Hatizive pavakafira vanhu vakadaro ivavo. Inzwai, isu ndisi tisingazive, but kuna anoziva, Lucifer and his angels. Satana anoziva. Satana anoziva pese, ende ndo itori speciality yake yekutoziva nyaya dzine chekuita nekufa. Hatifambei munzwe. Saka akabva atora mutumbi uyu. Saka mubvunzo wedu uri kuti, ko sei vanhu vachiti vakafa mweya wake haufe zviro kwazvo? Nyaya yacho hainaumbotangira kure. Genesis 2 verse 9. Jehovha Mwari akameresa pasi miti yose inofadza meso
neakanaka kudya, uye muti weupenyu nomuti wekuziva zvakanaka nezvakaipa. Verse 17 Genesis 2. Asi muti wekuziva zvakanaka nezvakaipa usaudya, nokuti nemusi waunoudya uchafa zviro kwazvo. NdiMwari achitaura. Pasina kupera nguva muEdeni imomo, ndobva kwauya shasha yatiri kutaura. Batai patiri kuti rufu apa, pane nyaya. Hanzi nyoka ikati kumukadzi haungafe zviro kwazvo. Wedwe, ngatidzokei. Genesis 2:17. Nemusi waunoudya uchafa zviro kwazvo. Genesis 3 verse 1. Haungafe zviro kwazvo. Saka ndo zvinhu zvatisiyanisa panyika izvozvo. Ndo mharidzo mbiri dzakatangira muEdeni. Uyo ari nechekunoku ari kuti ukadya unofa zviro kwazvo. Uyu mumwe ari kuti muri kuvharwa haufe kuti fi. Saka ndoda kupindura mubvunzo uri kunzi sei vanhu vachiti munhu akafa mweya wake haufe. Uri kuona pandiri panapa, ngatiti muchechi muno kuraiti nekuleft kwangu. Of course hatisei kuraiti Mwari, kuleft akaipa. Toda kuti munzwe. Question iri kuti sei vanhu vachiti munhu akafa mweya wake haufe. Avakuru vari kuraiti vari kuti unofa zviro kwazvo. Uyu muchinda ari kuleft ari kuti haufe zviro kwazvo. Kufunga kwenyu question yakarerekera side ripi? Kunyangwe yakuzoti hayo mweya haunyatsofe. Yakarerekera uku here kana kuti uku? Yakarerekera kuno. Saka ndo mharidzo mbiri dziri kunetsana munyika muno, and the battle has been raging for almost 6,000 years. It's a great controversy. Kurwisana kukuru pakati pechokwadi nenhema. Mharidzo yekutanga yechokwadi munhu anofa. Mharidzo yekutanga yenhema muEdeni munhu haafe kuti fi. In fact Satani akabva awedzera akati Mwari ari kutoziva kuti mukadya munoita level iri nani. Muri kutovharwa mukafa mune malevel iri nani. Yekutoti wakutogona kuita zvinoita Mwari kuchengeta vanhu, kana wafa watone imwe level. Ndo mharidzo dzakatanga idzodzo. John 8 verse 44 inobva yati kudii? Nokuti muna Satani hamuna zvokwadi. Kana achireva nhema anoreva zvake nekuti ndiye baba venhema. Let me take it again. Ndoda kuti mubate nyaya. Muna Satani uyu ati haufe zviro kwazvo. Hanzi hamuna zvokwadi. Kana achireva nhema anoreva nezvake. Shona maona kuti shona yakushotesera. Chirungu chiripo choda kuburitsa pfungwa yekuti when he speaks a lie, he is speaking that for his advantage. Kana kuti when he speaks a lie, ari kufanoita zvaarida kuita iye. Ari kufanoga tiri kuprimary education. I know it was common even nevamwe venyu. Munhu akaita ballpoint yake nyowani. I grew up in a rural setup. Saka chinhu ichocho chaitoshamisa kuwana ballpoint nyowani pakati petemu. Saka munhu akaita ballpoint nyowani akaisiya padeski kudai, anenge achida kuzombira uyo wainzwa aitanga iti iwe ballpoint yako yauri kungosiya apa uchaibirwa. Unobirwa peni yako uri kuisira ipapo unoibirwa. Saka uya akavarairwa anga achitaura uya aizoiba. Uya paanoti nhai amunomboona peni yangu ironzo iye ndanchikudza yekuti uchabirwa. Zvekuti haumufungire. Saka when Satan speaks a lie, ari kutaura zviri kufanomupa iye advantage. Genesis 3 verse 13. Advantage yaanenge achida ndeipi? Advantage iri kungodiwa vana vaMwari batai chinichi. Vakafa. But Satani akakuti haana kufa. Ukabhilivha izvozvo, iye ndiye arida kuzouya achiita kunge munhu afa. Hanzi ndo plani dzake, ndiye arida kuzokubirai ballpoint. Ndiye atanga asimbisa kuti haafe. Saka anouya sei? Anouya achisvika nepamuri kufunga kuti ndepane munhu akafa. Let me take it again. Batai mawedzi andiri kutaura izvino. Anouya achisvika nepamuri kuti ndepaya pane akafa. In other words, anoita svikiro. Svikiro rekutanga mubhaibheri yaive nyoka.
Jehovha akati kunyoka, zvawaita izvozvo watukwa kupfuura mhuka dzose dzesango. Uchafamba nedumbu rako, uchadya guruva mazuva ose upe. Nyoka iri kutukirwei? Nyoka iri kutukirwa kunzi iwewe watendera kuti Satani ane chimiro chinogona ita moto, chomboita kunge mhuka, auye ataure nemauri, isi tichiziva kuti nyoka haitaure. Wabvumirei kuti Satani asikotaura nevanhu akahwanda kuseri kwenyoka? Saka svikiro rekutanga yaive nyoka, rakabva ratukwa. Kunyangwe nazvino Mwari haafarire masvikiro. Mwari anosvotwa nemasvikiro. Why Mwari achisvotwa? Because iwei iri kuita kuti mweya yetsvina ihwande. Iri kuya yakahwanda kuseri humanity yese, musingazvifungire kuti mweya yetsvina yatiri kutaura nayo. Mwari angatolerete chitsotsi chakadaro. Leviticus 20 verse 6. Munhu anotsaukira kumasvikiro nevavuki, kuvatevera pakupata, ndichananganidza munhu uyo ndimubvise pakati. Mwari anosvotwa netsika yekuenda kumasvikiro. Chiri kuendesa vanhu kumasvikiro chiita zvitaura. Anenge asangana nematambudziko. Vanhu vafa, pfuma yapera, zvakaitika kuna Job. Akasablema Mwari, anoblema vabereki. Akasablema vabereki, anouya kuno vakafa. Saka kuvakafa hakusvikike manje. Satani akagara akateya timu rekuti in case une question namama vakafa, Satani akagara akateya vanhu kuseri kwacho masvikiro. Kuti let's say una unfinished business namama, anogara akakuteerai iri mweya yetsvina. Mwari haadi izvozvo. Deuteronomy 18 verse 10. Pakati penyu chechi yaMwari apa fanire kuwanikwa munhu anopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake mumoto, kana anovuka, kana anotenda mashura, kana anoita mazango, kana muroi, kana n'anga, kana anobvunza vakafa, kana muvuki, kana anobvunza vakafa, nokuti vose vanoita izvi vanonyangadza Mwari. Mainzwa here list inosvota Mwari? Vanobvunza, anovuka, chataura kuti kuvuka kudii? Kuvuka kushopera, haadiwe. Anotenda mashura, munhu haadiwe. Muchaona kuti sei Mwari asingadi kuti tibhilive manje. Vanhu vemakore anaya, sorry church, ndikumbodigressa mbishana. Vanhu vemakore ano pavakaona kuti bhaibheri haridi munhu anotenda mashura, ivo vakabva vachinja, vakati eda hasi mashura minana. Because havasi kuda kubvapo bedzi. Ivo vari kunyazva kuti Mwari haadi vanotenda chii? Mashura. Saka ivo vakabvisa vari rekuti mashura obva ati yedu minana. Tiri vana veminana. Mwari haadi vanotenda mashura. Zvikanzi even vanoita mazango. Zango chii? Zango chinhu chaunofunga kuti chinokubatsira pane zviri kunetsa, chausingagone kusiya. Chinhu chaunogona kupfeka muruoko, mumusoro, chinhu chekuti unoti pandiri ngachivepo nekuti chinondibatsira. Kana muroi haadiwe, kana n'anga hadzidiwe naMwari, kana vanobvunza vakafa. Why? Because haugone kubvunza vakafa ivo vakafa. Mwari arikutoziva kuti pane gemu iri kuitika yauri kutsotswa yausiri kuona. Saka Mwari sei asingadi zvese izvi? Timu yese yatataurai, n'anga, masvikiro, kubvunza vakafa, anoshopera, timu rese. Muchaona kuti pane chinhu wani chiri common pavari ukaendako. Tisati tatomboenda zvavataura. Ukaerenga zvakazarurwa chapter 22 verse 8 na 9. Johana aratidzwa zvinoshamiswa nengirozi. Akakaruka ada kupfugama kuti ainamati. Ndobva anzi usadaro. Hatinamatwe bandiri muranda pamwe chete newe, namata Mwari chete. Chekutotanga chinokuradza kuti pane zvakaipa zviri kuitika. Kunhu kuya hakumbotaurwe wakamira. Kunhu ikoko chinotoradza ndisata, because iyo yati usapfugame uchindinamata ingirozi yaMwari. Takadzidza ngirozi. Saka ukaona pane kakubvuma kupfugamirwa, ari kushanda kuseri haisisiri ngirozi yaMwari, ndodziya dzakanzi hokoyo nyika. Isaidza pauri kuenda unobviswa bhutsu, kana kuti uri pachikuva mukicheni menyu unopfugama uchiuchira.
izvozvo zvega zvinotokuratidza kuti zvandakuita pano zvinopesana nezvinodiwa neshoko raMwari. Ngatifambei tiende pamberi. Saka mubvunzo woti tinotenderwa here kunamata kana kupfugamira ngirozi? Mhinduro inoti kwete. Even dzine danho repamusoro kutipfuura. Chii chinoratidza kuti Mwari anosvotwa nekunobvunza masvikiro nevavuki? 1 Chronicles chapter 10 verse 13. 1 Chronicles 10 verse 13. Naizvozvo Sauro wakafa nokuda kwekudarika kwake kwaakaitira Jehovha, uye nekuda kweshoko raJehovha raasina kuchengeta, uye nokuti wakatsaukira kusvikiro kunobvunza naro. Manzwa zvakafira Sauro? Akatofira nyaya yekunobvunzira kusvikiro. Chinhu ichocho chinosvota Mwari. Mwari haadi kuti chiitike. Saka gatipana neadvice. Isaiah 8 verse 19. Patinosangana nezvinonetsa muupenyu, ukutadza kuita conceive, mbereko yaramba, basa riri kunetsa, mari haisi kubatika, urwere husinganzwisike, ndufu mumisha. Isaiah 8 verse 19 inobva yati, pakadaro vanhu vakati kwauri, bvunza masvikiro nevavuki, vanorira nekuita zevezeve. Unofanira kupindura kuti ko munhu haafanire kubvunza Mwari here? Tobvunza Mwari pamusoro pevakafa here? Hatingabvunze vapenyu tichivabvunza kune vakafa. Saka maissues anoitika mucommunity, kazhinji ukaona kunzi zvanga zvichida kuti mufambe, ndopatiri kuti chivanhu paya. Zvinetso zvemumisha imomomo, let's be very careful. Hatinei nekuti zvauya nenzira ipi. Auyisa ndiSatani nengirozi dzake. But shungu yavo ndeyekuti vawisa matambudziko, ubva wanyanya kutiza uchienda kwavari. Ndopari kunzi naIsaiah 8 verse 19. Pazvinoitika zvakadaro, isusu hatibvunzei Mwari, kwete vakafa. Ndozviri kubuda mukati meBhayibheri. Toda kuenda pamberi tione zvimwe zviri kuitika pana Matthew chapter, Luke maybe ngatange pana Luke chapter 13 verse 11. Zvinotarira kwaivapo mumwe mukadzi aiva nemweya weurwere. Tererai, aiva nemweya wechi? Akafunyama asingatogone kusimuka. Hanzi anga aive nekurwara kwekuti anga akabhenda akafunyama, upenyu hwake hwese achifamba akakokonyara kudaro. Luke 13 verse 16 aporeswa naJesu. Inzwai kuti Jesu anoti kudii? Zvino mukadzi uyu mwanasikana waAbhurahamu wakanga asingafaniri, akanga akasungwa naSatani. Zvanga zvisina kufanira here kuti akasungwa makore 17 ndimusunungure? Mazviona here kuti mweya yetsvina inokonzera urwere hwekuti ukaenda kuX-ray haubatwe? But for 18 years mukadzi uyu aifamba akabhenda akaunyana. Bhaibheri rabva rati anga akasungwa naSatani. Saka nyaya dzakadaro imimi manje pamuri kuti chivanhu, maybe better rendering, ngatigarei tarerekera kwekuti nyaya dzine chekuita nekuita kwaSatani. Tisati chivanhu, because tikati chivanhu iri kuita kunge tsika yedu yakanaka. Matthew 9 verse 32. Vakati vachibuda, tarira vakauya kwaari nemunhu akanga ari mbeveve, waiva nemweya wakaipa. Manzwe here reason why aive mbeveve? It's because paive neevil spirit. Tirikumbotarisa paurwere chete. Mweya wakaipa wakati waburiswa, mbeveve ikataura. Do you see kuti mweya yetsvina inokonzera urema mumhuri? But dambudziko redu manje chinoita kuti tifunge kuti haisi mweya yetsvina, ndeyekuti munhu iye anogona kuzvarwa akaremara, otosvika kuma 18 years akadaro. But mukadzi uyo taona kuti 18 years akasungwa chete kusungwa kudai. Mweya yetsvina inozviita. Hatitarisei pamberi. Mark 9 verse 17. Mark 9 verse 17. Mark 9 verse 17. Mumwe wevazhinji akapindura akati, mudzidzisi, ndauya nemwanakomana wangu une mweya wetsvina, mweya wembeveve. Kwese kwaunomubata unomuwisira pasi, achipupuma furo,
achigeda meno uye unoonda kwazvo. Manzwa here description iyi? Ane mweya wembevere, unomuwisira pasi, achipupuma furo, achizviruma rurima, achibuda masiriri nemata achingodona, uye anoonda kwazvo. Muri kuona kuti mweya yetsvina ini very active even panyaya yeurwere. Zvino Jesu akati achiona vanhu vazhinji vakumhanyira, because hanzi vanhu vakabva vamhanya vaida kuona kuti Jesu anozvigona here, vachimhanya kuenda ikoko. Hanzi akabva arayira mweya wakaipa akati kwauri buda. Saka kuonda kuya, kubvunda, kubuda furo, achibuda masiriri, Bhaibheri riri kuti mweya yetsvina ndo yaiita izvozvo. Saka imimi chechi nditeerei. Let's not have a limited view inogumira pakuti zviri kukonzerwa natete vari kumvuma. Muri kundinzwa here? Bhaibheri riri kuziva kuti tete vanogona kuzongouya mucrossfire, but real cause yezvinhu izvi mweya wetsvina. Iwewe haikona kutsvaga munhu pari kunzi neBhaibheri mweya wetsvina. Usatsvage munhu Bhaibheri pariri kuisa pachena kuti mweya wetsvina. Handei pamberi. Tipfuure nyaya yemukomana uya, tiende pamberi tione kuti chii chimwe chinoitika patinoti chivanhu. Exodus 7 verse 10. Tauda kutaura dambudziko rinoitika ukaita nharo, masangana nezvinonetsa, wobva wati ndoda kunobvunza masvikiro kana anatsika mutanda. Chii chinoitika? Exodus 7 verse 10. Moses naAroni vakapinda kuna Farao, vakaita sezvakarayirwa naJehovha. Akakandira tsvimbo yake pasi pamberi paFarao nepamberi pevaranda vake vose, ikashanduka ikaita nyoka. Ipapo Farao akadanawo vakachenjera, ivo varoyi nen'anga dzeIjipita, vakaita saizvozvo neuroyi hwavo. Vakakanda tsvimbo dzikaita nyoka. I know story munoizwa even vana kuti nyoka ya Moses yakazodya dzese. But point yandiroda kuti mubate, muri kuona here kuti Satani simba raainaro rataidzidza pangirozi riya, anogona kuita kuti chimuti chakaoma chakandwa pasi chachinja kuita nyoka. Ndoda kuti muone maturusi aSatani. Why tisingafane kuenda ikoko? Because pauri kuenda uchiti uri kunobatsirwa uchiendako, kunhu kwese kuya hungonzi tanamata zvapera. It's either iwewe unoene something kana kuti ikoko unobva uine something. Hakuite sezvatinoita kuchechi kuti taudza Jehovha amen. It's either enda nesomething kana kuti vanokupa something. Saka ndodombotora iri pfungwa yekuti wapiwa something. Obvanzi uri kuona kabhatani aka nekamutaka, unonokaisa muodrop usarasi. Sei uchizovhunduka ukavhura odrop uona muine kamunhu kapfupi. Satani ane simba iro. Hakuna munhu anonoromba obva aine kachikwambo kemunhu. Hakuna vanhu vese Satani anoziva kuti vanotiza. Unobva wangopiwa kamudzi kana karuva, kana unzi oenda nedendere reshiri, unonorisa mune hembe dzako. But Satani ane simba rekuti chimuti chaive nen'anga dzake chakachinja kuita nyoka. Saka ndo danger imwe itoripo pachena patinozoti hii kuromba kwanyanya mazuano, kuromba kwanyanya chiri kukonzera vanhu vanyanya kuenda kwakarambidzwa naMwari. Pavanoenda munoenda muchiti muda unobatsirwa, ende munofunga kuti tabatsirwa, but hakubviwe usina chinhu. Maonero kuti Bhaibheri rati Farao paakadedza n'anga dzake, rati akadanawo vakachenjera nevaroyi, idzo n'anga dzeIjipita. Maonero kuti muBhaibheri n'anga nevaroyi itimu 1. Imimi ndimunoda kuvapatsanura. Bhaibheri rinoziva kuti itimu 1 ya. Itimu 1. Bhaibheri riri kutoti nevaroyi idzo n'anga dzeIjipita. Saka uchiona kuti vanhu vakanzi munoziva kuti maive papapo muroyi, unonzwa vanhu iso chiti muroyi, ugona vaida kunyepera kundita ushamwari, munhu anovhunduka. Asi akanzi apo pane n'anga, panoitwa ngepatoribho. Yet Bhaibheri riri kuti chinhu ichocho chinhu 1.
hapana chingadai chichienderwa nevana vaMwari. Ndo mamiriro akaita uroyi. Uroyi isimba raakunotambidzwa munhu, but paari kuripiwa ari kufunga kuti hapana problem iripo, but kune simba raSatani. Imboonai simba rina Satani. Tichida kutarisa uroyi, hatione Jesu achiedzwa naSatani mbune. Matthew 4 verse 1. Zvino Jesu akatungamirirwa nemweya kuenda kurenje kuzoidzwa naDhiabhorosi. Verse 5. Zvino Dhiabhorosi akamuisa muguta dzvene, akamuisa pachiruvi chetemberi, akati kwaari, kana uri mwanakomana waMwari, zviwisire pasi. Munoiziva here nyaya? Munozokonfema nehistory. Bhaibheri harina kukudza kuti vakaenda sei patsono petemberi padenga paya. Vakaenda nei? Ndo transport yaSatani. Because ndinoona munovhunduka kuti munhu anotaura kuti ndaive kuMalawi nezuro manheru. Mosheya kuti aenda nei adzoka nei. Avo vaenda patop hapana ladha hapana chii, yangoti vatoo padenga. Saka Bhaibheri ratoemphasize kuti Jesu akaendeswa ipapo naSatani. Teletransport. Ndo simba rine mweya yetsvina. Saka hachizi chinhu kuti akakuikwipa iwewe unogona kutonoita basa nhasi manheru uri kuUK, mangwana kuseniti newe. Hachisi chinhu chinoshamisa kutoti munhu ari mucongregation anototi mufunge ndaenda kumvura nezuro. Imi maive nayo kudza ndaenda kumvura. Dhiabhorosi akamuisa verse 8 pagomo refurefu. Ndobva amuratidza kubwinya kweumambo hwese hwepanyika. Mukaidzidza inoti Jesus was given a panoramic view of the kingdoms of the world. Right, chindiudza imi vari pamusoro pegomo. Jesu kwakuratidzwa Athens, kwakuratidzwa kuRome, kwakuratidzwa kuAntioch, kwakuratidzwa kuEphesus. Within a short time aizviona zvese zvakakakatwa kudai kunge zviri kuzumwa bheki, ndobva zvanzi dzii pamberi pake. Saka sei muchikahadzika kuti munhu anokuratidza munhu mugirazi? Iro simba racho Satani akatori demonstrate aina Jesu. Sei muchikahadzika kuti unonzi ndiye wauri kudairo uyo ari kuBirmingham kuUK, uyo umuone mugirazi umu ari kutofamba kuenda kubasa, uyo umuone ari kutofamba kuenda kubasa. Ndo vauri kutaura here tete wako. Sei muchivhunduka nezvakadaro? Mweya yetsvina yangoikwipa munhu iyeye kuti agone zvinoitwa nemweya yetsvina. Saka zvinetso zvemumisha inzwa ichechi hazviendwe nazvo kunogadzirisa kwatiri kutaura. Vakorinde inobva yataura pa11:14 hazvishamise izvi, kunyange naSatani anozvishandura. Pawa iroro riri chii? Toda kupedzisa panguva iri kumhanya. Ndiani anogona kutuka? Ndiani anogona kuita kuti uite munyama? Rombo rakaipa rinobviswa sei? Number 1, ukaverenga kuna Mark chapter 11 verse 21. Jesu akatuka muonde ukabva waoma. Mwari akatuka anotuka zvoitika. Satani can case kana atenderwa naMwari sezvaakaita pana Job. But ane simba rekukesa ndiani? NdiMwari. Tikaenda kuna Numbers, Balaam ahaiwa kunzi uya ukande chitsinga kuvana vekwaIsraeri. Akahaiwa naBhalaki. Zvikanzi uya ukande chitsinga kuvana vekwaIsraeri. Hanzi iye akabva aenda akati ndingatuke sei asina kutukwa naMwari? Ndingatsamwire seiko munhu asina kutsamwirwa naMwari? Zvikanzi Balaam hani pane mari uya unditukire vanavo. Ndobva vaenda pane imwe nzvimbo yakakwirira futi. Ari pamusoro pematombo ipapo. Zvikanzi ndinomuona ndiri pamusoro pematombo. Anganzi uya paunonyatsoona vana veIsraeri unokore tsoka dzavo uvatuke. Zvikanzi ndiri kuvaona, tarira ndivanhu vagere vari voga, havavhengane nevamwe, ndingavatuke sei? Ndobva vachinja posture, ndobva vaenda pane imwe nzvimbo. Ari ipapo ndobva vaita zvimaofaring zvaakaita Balaam iri papo. Zvikanzi tarira ndakarayirwa kuti ndiropafadze, handigone kutuka ndanzi ndiropafadze. Ndoda vhesi yacho pana Numbers chapter 23 verse 21 inoti haana kuona zvakaipa kuna Jakobho. NdiMwari ari kutaura kunzi haana kuona zvakadi, haana kuona zvakashata kuna Israeri. Jehovha Mwari wake anaye. Verse 23, zviro kwazvo hakuna ung'anga kuna Jakobho. Ung'anga haushande kuvana vaMwari.
Mwana waMwari haagone kukandirwa chitsinga kana Satani asina kutotenderwa kudaro naMwari. Balamu akazviedza kunzi uya uroye vana veIsraeri, akasarenda ega akati kutaura chokwadi havaroyeke nekuti Mwari wavo anavo. Pabatikira munhu haagone kukuroya Mwari kana asina kutendera. But isusu muchaona chiri fani patiri. Pana akaye kwandira akati, pastor, ndinamatirewo. Ndikati, chii munhu waMwari? Zvikanzi, munozoti chii pastor? Ezvinei zvikatoke chitu. Ndikasiya hembe dzangu dziri paline. Ndinoshaya hembe dzangu dzemukati. Pana anotora mapensi angu. Dzimwe hembe dzese ndowana dziripo. Munhu anenge achitora mapensi angu arida kuaita sei pastor? Ndinamatirewo ndogona kushereketero. Murikuona fiye yamwinayo kuti washaya hembe yemukati paline. Saka kwauri kutofunga kuti aitora arida kukusota. Ndopataverenga kuna Numbers 23:23. Uri mwana waMwari hazvishande. Chechi yaMwari, inzwai vana vaMwari. Chedu ngativei vana vaMwari. Hakuna uroyi unoshanda kumwana waMwari. Saka Satani anozva kuti mune fiye. You are not sure. Saka paunoshaya mapensi ako paline, anozviziva kuti uchafunga kuti hazvigadziriswe kuchechi. Wobva waenda kunorambidzwa kuya, wonzi kwakanakera. Wonzi pana arida kundishereketera. Ende munhu wechikadzi akabirwa hembe dzemukatika, kwaari anza yachaanayo. It's either ari kunzi ndofunga pana wada ndisaroorwe kana achiri musikana, kana kuti pana arida kuti imba yangu iparare, kana kuti pana arida ndisabate mwana. Satani atozoti anza munadzo kare, hazvishande kumwana waMwari. Ngatinzwe pana David. David achinorwa naGoliath. Pana 1 Samuel 17:43. Hanzi muFiristi akati achiona David achiuya, akati, ndiri imbwa kani zvaunoya kwandiri netsvimbo. Hanzi muFiristi auya akatuka David nevamwari vake. He started cursing. Kuti vamwari ngavakuparadze mufana iwewe, ndinopika nevakaenda kare, ndopeka nemadzite. Hanzi akatanga kukesa achidaro, kuratidza kuti kukesa hakushande. Inzwai pavhesi yakatera. Ndiani akazokunda? David naGoliath, ndiani akakunda? Patinganga akesa wani. Saka kune vese vakuti, pastor, pano akatondita handife ndakaitawo chinobudirira muupenyu handibate Mwari. Iwewe usaite fiye. David akatombokeswa naGoliath, but Goliath ndiye akafa. Zirevo 26 verse ya 2. Iyi ndo yandoda kuti tese tiende taibata nemusoro. Inoti kudii? Sezvinoita shiri pakupaparika kwayo, nenyenga-nyenga pakubhururuka kwayo, kutuka pasina mhaka hakuitike. Cursing without a cause will not happen. Mungatadze kubata vhesi iri. Sezvinoita shiri pakupaparika kwayo, nenyenga-nyenga pakubhururuka kwayo, saizvozvo kutuka pasina mhaka hakuitike. Chiramba uri mwana waMwari mwanangu. Zvekuti vakabva vatotaura musi wemuchato wako, vakati haufa wakabata mwana. Iwewe usaite blanda yekutya woenda kunorambidzwa. Ukaenda kunorambidzwa unobva waita mhaka. Usaende kunana tsika mutanda novaprofita venhema. Ukaenda ikoko waane mhaka. Cursing iyo inoshanda. Kutuka pasina mhaka hakuitiki. Now we want to conclude a very important chapter. Muchaona kuti Balaam paaida kuti aroye vana vekwaIsraeri akatadza. But akazoita zano rekuti ngatiite kuti vauye paBaal Peori. Vakaita mutambo nesu tichinamata vamwari vedu. Mwari anodi. Ende Mwari akazovatsamwira. Chii chatinodzidza ipapo? Ukaiverenga kuna mapisarema, nyaya inojeka zvakanaka. Inoti vakazvibatanidzawo naBhaari Peori, vakadya zvakabayirwa vakafa. Zviro kwazvo vakabayira mweya yetsvina. Mwari achivadhifenda vari right. Iye era yakazoitwa nevana vaMwari, vakaenda kumabira aiitwa nemaMoabhites. Pavaiita bira vaifunga kuti mutambo uri genuine. But mumutambo iwoyo vaibayira mweya yakaipa. Musaende kumabira. Siyanai nenyaya dzemasvikiro. Siyanai nenyaya dzevanhu vakafa. Muri kunotsvaga hasha dzaMwari.
toda kuti muinzwe pana vaKorinda vanga vakarara vanga vakotsira. Please, just 5 minutes we are done. Tokumbira mukai 5 minutes we are done. Naizvozvo vadikanwi vangu, 1 Corinthians 10 verse 14. Tizai kunamata zvifananidzo. Ndinotaura sekune vakachenjera, fungai zvandinotaura. Verse 16. Mukombe wekuonga watinovonga hakuzi kusangana neropa raKristu here. Chingwa chatinomedura hakuzi kusongana nemiri waKristu here. Zvachiri chingwa chimwe chete, asi isu tiri vazhinji, nekuti tinogovana tese pachingwa ichi. Tarirai vaIsraeri panyama, avo vanodya zvinobayirwa havagovane neatari here. Follow this. Toda kuti mubate kuti why dzimwe nguva misha yedu ichiita kunge yatukwa. Hanzi ngatitorei imi vekuchechi. Pamunoita Holy Communion, Lord's Supper. Hanzi gara zviya patinopedza Lord's Supper paya taakukwazisana panze, tinenge tasangana neropa raKristu here. Anza inoti yes. Patinokwazisana paya tapedza Holy Communion, tadya muviri waKristu here. Yes. Chiri kunzi ropa raKristu chi igrape juice yekuti ukaenda kushopu ukaitenga unogona kutonwa nayo vana vako kumba. But ukanaitenga kushopu ukanwa nevana vako kumba, wasangana neropa raKristu here. Kwete. Chingwa chinodyiwa paHoly Communion ukachigadzira wega, wasangana nemiri waKristu here. Kwete. Unonzi wasangana nemiri waKristu nekuti maita mutambo wacho. Zvikanzi alright, ngatiiseyo pasaidi. Hatiwonei vaprista vemusanctuary kare. Munhu akatadza aiuya negwai oreurura rourayiwa. Vopinda neropa vosasa. Pavaisasa ropa vaibva vati chitema chasara musanctuary. Iwo wenda wafree. Asi dzimwe nguva ukauraya hwai yako ikafa, muprista kana asida kupinda neropa aigocha imwe nyama paatari yaive panze, odya nyama iyoyo, opinda musanctuary asina ropa, oreurura zvitema zvako. Chii chaiitika? Chitema chabva mauri chapinda mugwai, chapinda munyama yegwai. Nyama yegwai yadyiwa nemuprista, ndiye atakura chitema apinda nacho muchechi. Sei tiri kuti atakura chitema? Atakura chitema kana adya hwai yawirwa mutambo iwoyo. But muprista akauraya hwai ari ega kumba kwake, hatimboti atakura chitema. Atakura chitema kana uri mutambo wacho. We, ukazvicheka nereza uchibvisa munzwa wakubaya, zvakasiyana nekuchekwa nereza uchitemerwa shai remanjuzu. Semureza semu yacheka pamwe chete. Patinoita madira tiri kutodya hupfu hwatinongogaisa mazuva ese, nechimwe chekudya chiripo ndechemazuva ese. Zvinochisiyana kuti uri kuzvidya pachiitwa mutambo iwoyo. Saka ndopanzi manje munenge muchibayira mweya yakaipa. Saka iwe chirega kuti haya kuna uda kundudza sina basa rese, muda kundudza kuti iyo nyama iyoyi, nyama yembudzi yakaurayiwa yenhedzo, munoti ndinowana mweya tsvina pakudii. Saka zviri kunzi pamitambo inoitwa tizai zvemabira, kudeedzana tsika mutanda mumisha. Imi misei imi, ndikakucheka nereza ndosiya pakadaro ukapora hapana problem. Asi ukaenda ukachekwa nereza onzi uri kutemerwa mangoromera, sei waunorwa fight wani neruoko irworwo anobva adonha ofenda. Semureza yekushopu, but payacheka achinzi mangoromera, simba iroro rabvepi? Ukatenga mabeads mutauni aurida kuisa pane chimwe chidhori chauri kudekoreta kana zvimwe zvinhu, hana problem. But semu mabeads ukaatenga wanzi uya nawo tikupe simba rebonde, sei uchibva watanga kuita simba racho? Saka Mwari achiti tizai ikoko, iwe iri kushandiswa naSatani kukumbana nemweya yetsvina. Sei semu ingi ikadhindwa paruoko haina dambudziko?
but ukaenda woti ndidhindeiwo ndiwane maclients pachipfambi changu, sei ukaiswa tatu iroro maclients anobva awanda? Mweya yetsvina. Saka misha yakawanda, zvimwe zvinotinetsa, tiri kuita mitambo inokoka mweya yetsvina. Satani anotivhundutsira nematambudziko, tomhanyira kunorambidzwa. Taenda ikoko, Mwari obva atifuratira, maproblems obva aramba achiuya akawanda. 1 John chapter 3 verse 8. Uyo anoita zvivi ndewaDhiabhrosi. Anoita zvivi ndewaDhiabhrosi, nokuti Dhiabhrosi anoita zvivi kubva pakutanga. Patoda kutenda Mwari, mwanakomana waMwari akaoneswa nemhaka iyi kuti akunde zvivi. Nekuita kwese kwevaroyi nemasvikiro nen'anga, ndosaka Jesu akauya, kuti akunde simba rewakaipa. Inobva yatsanangurwa zvakanaka naPeter achipedzisa nyaya iyoyeyo. Obva ati paine zvanetsa, munaziva pakutanga kuti hatina kudzikinurwa nezvinoora. Hapadi kunzi uyai nemombe, uyai nembudzi, zvese zviye hazvishande. Tinodzikinurwa pamufambiro wedu usina maturo atakasirwa nemadzibaba. Ndo vakatiudzwa zvinoda kufamba, dedzai anatsika mutanda, endai munobvunza. Mufambiro iwoyo usina maturo atakasirwa nemaparents edu, tinosunungurwa pauri neropa raKristu risina charinopomerwa seregwayana. I challenge you, accept Jesus so that you can break the case. Ubude mumatambudziko nemweya yetsvina iri kushungurudza upenyu hwako. Ubude kune zvamunofunga kuti chivanhu, izvo zviri kusotesa Mwari. Tibude mune zvatinofunga kuti tiri kugadzirisa nyaya dzemusha, isu tiri kuwedzera. God will give you the power. Simukai vana vaMwari, tinamate, ngatinamate. Baba vedu vari kudenga, tokumbira kuti mutinzwire tsitsi pakufamba kwedu kusina maturo kwatakaita pamberi penyu. Kumwe kwacho takakusirwa nemadzibaba edu. Pane zvinoitika muupenyu zvinotinetsa. Satani ari kuti wandira nen'anga nemasvikiro nevaroyi nevavuki nevanoshopera. Tisunungurei Mwari, tive vakasununguka. Pamwe pacho tinotyisidzirwa, tomhanyira mumaoko ewakaipa. Tibatsirei Mwari. Nyaya dzine chekuita nevakafa ndo area yataona kuti Satani anoifarira. Rambidzai hope dzatinoita, dzatinoramba tichingorota vanhu vakafa. Rambidzai matara atinoita mumusha ane chekuita nevanhu vakafa. Tibatsirei nesimba renyu, tirarame tiri under your protection. Regerai patakaita nekusaziva, mutichengete nekutipa mweya mutsvene, kubva zvino nekusingaperi. Amen. God bless you, Church Yamwari. God bless you. Let's meet again tomorrow evening. Paneme episode, come, let us reason together. God bless you. Thank you all for tuning in this evening. Please don't forget to continue sharing this link so that your other friends will not miss such a powerful program. Jakete Brothers, please give us our last song. See you tomorrow at exactly 7 p.m. Thank you. I'll ride upon the chariot early in the morning. I'll ride upon the chariot early in the morning. I'll ride upon the chariot early in the morning, and I hope I'll join the band. I'll ride upon the chariot early in the morning. I'll ride upon the chariot early in the morning. I'll ride upon the chariot early in the morning, and I hope I'll join the band. Oh Lord, have mercy on me. Oh Lord, have mercy on me. Oh Lord, have mercy on me.
and I hope I'll join the band. Oh Lord, have mercy on me. Oh Lord, have mercy on me. Oh Lord, have mercy on me, and I hope I'll join the band. I'll sing in the chariot, Early in the morning, I'll sing in the chariot, early in the morning, I'll sing in the chariot, early in the morning, and I hope I'll join the band. I'll sing in the chariot, Early in the morning, I'll sing in the chariot, early in the morning, I'll sing in the chariot, early in the morning, and I hope I'll join the band. Oh Lord, have mercy on me. Oh Lord, have mercy on me. Oh Lord, have mercy on me, and I hope I'll join the band. Oh Lord, have mercy on me. Oh Lord, have mercy on me. Oh Lord, have mercy on me, and I hope I'll join the band. There'll be joy in the chariot, Early in the morning, there'll be joy in the chariot, early in the there'll morning, be joy in the chariot, early in the morning, and I hope I'll join the band. there'll be joy in the chariot, Early in the morning, joy in the chariot, early in the there'll morning, be joy in the chariot, early in the morning, and I hope I'll join the band. Oh Lord, have mercy on me. Oh Lord, have mercy on me. Oh Lord, have mercy on me, and I hope I'll join the band. Oh Lord, have mercy on me. Oh Lord, have mercy on me. Oh Lord, have mercy on me, and I hope I'll join the band.